Kweduno madwa kachere mabuya angu tauya nadzo nhau dzozuwa ruchina mumwedzi waMbudzi. Ipapa magaya rambiwa bhero mhanduwe. Hanzi iwewe nyaya yako yekunzi wakabhinya iyi inoda kuti tikupe bhero isusu. Kana uchida bhero iri toenda kudare guru munyika kuti wokumbire bhero ikweyo peno vanokupa. Asi unofana kubenhuka zuwa ro13 mumwedzi uno kuti nyaya yako titande kuitonga iyo yekunzi wakabhinya iyoyo. Pokare mudzimai wache abva hanzi aiwa iwe tinokupa bhero romadhora 500 nokuti nyaya yako unofana kuzobenhukawo zuwa ro19 mumwedzi uno. Regai tigoona kuti zvinopera sei nekuti pakaita kunyangariwa. Tiri kusaya kuti mbani waakavhundutsana naye ipapo kuno waimbomusiya achiita zvaanoitazvo. Regai tirambe takaringa. Magweta anga akaringeitsa chaizvo kuti zvichapitikaira sei munyaya yacho nokuti magaya anga agarisiwa mazuva anopfuura mairi aribe kuendesiwa kudare. Kazhinji zvinonzi izvo aifanira kubva andobuditsiwa ipapo obva asungiwa hache ipapo asi ambobuditsiwa nodare. Kuno aiwaba wabva wandoti aiwa iwe tiri kukwechemedza uri kuenda ba uri kubudika ba kana kudii. Regai tirambe zvedu tichiona kuti nyaya yacho inoenda nokupi nokutoti vanhu vese vakaringira kuona kuti ichaita bachere catch and release yavajaira kuita vakuruwo. Regai tirambe tichiringa. Dare reparamende mhanduwe ravhundutsa vanhu kutoti ipapa ragopasa mutemo waakuendesiwa kudare reseneti. Kwai mutemo uyu mutemo wekuti wabvana vari pasi pemakore 17 waakubvumiwa kubisa mimba. Wakandoenda chete vanobva wabvumiwa kubisa mimba. Wakandoenda isati yakwana mwedzi 3 aiwa vanobva vandonzi aiwa rarai apa tikubisei. Wachada pakuenda kutanda wanzenda kumatarotsi mhosva kuno vatongi kuti vatongi wabvume kuti mubisiwe mimba. Ipapa watonzi aiwa mutemo uri kuda kuunziwa wacho unenge uchitoreketa kutoti ipapo kana wakatonzi waano mimba yausiri kufanira kunge nayo uri pasi pemakore 17 chimbi taakutokuita zvokuti tikuchengetedze iwewe mudzimai mimbayo tobva taitaya. Regai tigoona mhanduwe zvagoreketiwa kuti pasi panenge parohwa nhonyundo hwendo huno aiwa inenge yanyatsa kuita kuponda chaiko kusvino. Regai tigoramba takaringa kwainoperera. Vanhu vanotsigira chiwenga vakomana vari kutsvaga chaiko kutoti wamuite kuti hanzi musande ari kuda kusikinya tokono. Kukangamwa kuti agenda iko kuTanzania koringa iye Suluhu achitora masimba abenhuka kutanda kuti zvinhu zvakaitika zvakanyangara fani zvakanyangara bai zvakanyangara mhirishonga yakaitika. Uye kuti kubiriwa kwosarudzo kwakanyangara aiwaba kana kuti zvakaita kugwarashiwa kwavanhu nemapurisa kwakanyangara aiwaba. Ari kundoti mhirishonga yakaitika. Iyo wanoringa wari kumutsigira wabva watoti mamuterekera achireketa zvaari kureketazvo. Orerere. Hino watsvotsambo ndo wachavhiringiwa nokureketa kwacheko. Isu taakumuziva paribe kana chibodzi chinotivhundutsa. Ibhechu likaZulu kwai aiwa vari kurwadziwa fani nonyaya irira kuitika yekutoti ipapa 2030 iri kuramba ichienderera mberi. Vari kurwadziwa nayo zvokutoti regai tigoramba zvedu takatoringa kuona kwainoperera kuti ndokupi kuti paribe chisvinu ipapo chedu huringa chindokunyepai mabuja kana zvaakiitika. Kanzuro yeguta raHarare varume iribe tsitsi nomunhu mhanduwe pakaita kunyangariwa chaiko kusvinu. Izvezvi hwendo huno hwagototi zviri kuitika ndezvokuti taakukwidza mari toda kuti tiinze bhajeti rekukwidza mari. Mhanduwe chinhu chakaita sekuika munhu chaakutoita kubhadharisiwa makutukutu. Kutetekerai kwaipa Warren Hughes zvapo waakubisa
wada kusimudza mari yacho yokuti munhu aende koikiwa ipapo kubva kumadhora 245 okuamerica kuenda kumadhora 400 $275 to $400 pachirungu. Pakanyangara apo kwai munhu asiri mugaro wemuharare akuda kuti aikiwe muharare taakutomuchaja kubva pamadhora 300 yaakukwira kuenda kumadhora 450 from $300 to $450 pachirungu. Paribe zvino wari kudakisa matombo eokamu kwai maakufanira kubhadhara madhora 150 kubva pamadhora anga aripo 100. Yei warume idihwi rekai tigoramba takaringa. Toda kupepeta gwaro racho kuti tione kuti zvimwe zvakakwidziwa zvasvika pamari. Munoona tinenge taahunyepa emakuno yano. Paribe chisvinu chaicho. Hurumende yanzi yagoburitsa mari inoita 100 yomamirioni okuAmerica kuti kuwakiwe nokuchimbidza dhamu roGwaishangani pokare nodhamu rokunzvi painokuti ari kuda kuti abatsire vanhu vanogara muHarare pokare nevanhu vanogara Bulawayo kuti vaboye mvura zvinenge zviri nani. Rekai tigoona kuti ndizvo chere zvichaitika chere kana kuti zvinenge zvina nokupi. Iyo dhamu roGwaishangani racho unosaya kuti kohokonai hurumende isiri kutoisa pombi dzacho dzinogara dzatira kuti tichindopera wobva watoisa kapombi vanhota kunovada kuti ritande rapedza izvozvo wochizotanda manje kuisa pombi. Wakomana idi zvakaita kunyangariwa chaiko. Rekai tirambe takaringa hedu kuona kwazvinoperera. Kambani yoFly Namibia pokare noFastJet wabatana ipapa vari kuti wada kubatsirana kuti wakone kubisa vanhu kubva kuVindhoek kuuya nawo kuVictoria Falls. Kureketa kutoti vanhu vanenge vari kuNamibia kuVindhoek wachida kuuya kuVictoria Falls kumapopoma vanokona kutenga matikiti oFastJet asi okwira ndege yoFly Namibia. Welcome. Ndokuita tuzvino rekai tione kuti vanoramba vachida chereka kuti zvinoenda nokupi. Kunotsaona yaitika kumasasa wakomana yakonzeresa vanhu kuhwadziwa chaiko nokugara mhanduyo. Mugwagwa wakaita kupfikika apa munondoziva ka vanhu kwedu vanopanana pamukana. Idihwi unobva wanatsa kuona kutoti zvakaita kunyangaritsa chaiko. Asi tiri kundotenda kuti zvinenge zvazoita nani manhokonhoko yano chaiwo. Rekai tirambe tichizvitenda. Uku dzomutambo tikaringa ipapa anga ari kutamba mutambo wekiriketi zvinenge zviri nani Sean Williams aburika kuti mhando anga ari kuita kutora zvinodhaka zvega zvega. Ipapa agotonzaiwa aenda kumuzinda unobisa zvinodhaka mumwiri, Rehabilitation Center pachirungu. Wakomana. Rekai tigoona kuti zvichaita kuti abenhuke chere kana kuti zvinopera sei. Tinoramba takaringa. Apa Omeya Kotati agohwadziwa fani kuti muchena biya achatanikiwa kuti anga ari kutora zvinodhaka. Kochitsva chere ichochi. Anga achiziva ka kutoti kwai mamunyadzisa maita zvokuti anyare. Welcome. Chii chachiri kumboitika makore ese iwaya. Sei anga ari bombobatiwa. Unobva waona kutoti aiwaba ZTC yacho inenge ngeni munhu ari kumuchengeta nokutoti kuita kache kwakuri kuzvinuba. Asi tiri kutenda ipapa kuti pachiribe pai. Rekai tirambe tichiona hedu kwainoperera nyaya yacho kuti ndokupi. Willard Katsande agoti imi kurekai kutya kwai ipapa zifa ida kutobudisa Stuart Baxter kuti aite ndiye mutongi murairidzi wakomana wabhora. Rekai tirambe takaringa ipapo. Pariba ari kuziva kuti chikwadi chere kana kuti hwii. Tinoramba tikunyepa imi. Apa murairidzi wechikwatacho Scotland yaiesa kupwanya ZANU-PF Tonderai Ndiraya agonzi ndiye aita murairidzi womwedzi
Waiye gumiguru watabva iwo kuti makorokoto toringadzireketika pasi rese kureketa kuno wakomana odhudhura anoasikana odhudhura wanyadzisiwa kudare dare guru munyika yeSouth Africa kuJoburg ragototi gorekai zvamuri kuita izvozvo zvokubisa vanhu muzvipatara nokudidi siyanai nazvo. Tikati kamu tusvino regai tione kuti zvichaita sei, nekuti ipapa anenge azoramba achienderera mberi anofanira kubva azosungiwa manje kutoisiwa mujeri chaiko. Tikaiti rambe takaringa Shadrack Sibiya mhanduwe, kana kuna vanhu vakaora uyu akaita kuora chaiko kusvino, kuora chaiko haatanikiwa pachena mhanduwe kutoti zvaari kuita ka pari pechisvino rekai tigoona zvedu kuti ichapera sei nyaya yacho, nekuti paribe chinopera chakanaka ipapo. Umwe anonzi anoti ndipei mari achimanikidza vanhu kuti ndipei mari munzvimbo yePretoria nyasi akwechemedziwa mhandiwe, vanhu vangu vatochema kuti bva zvaabuditsiwa mwedzi miiri takuwara ari kundouya mazuva ese ndipei mari ndikuchengetei, anenge aramba obva atopfuriwa kana kuitiwa heno zvaanoitiwa. Pakaita kunyangariwa chaiko tikuramba tichitenda ipapo. KuTanzania kwakuburika ipapa kuti wanhu waSADC wanga waenda kuongorora sarudzo wayo kwaiva kutovhiringidziwa mhandiwe zvinotonyadzisa kutosaya kuti kohokona wakomana zvinhu zvizvira kudandi kamuitiro kakadandi, asi rekai tigoona kuti zvinopera sei, nekutoti ipapa Tanzania iri kuita zvayo ichibatidza ichidzima dande mutande rawo ndofunga pawanenge wakuda kuita zvokubhadhara mari iwo ndopauri kubva wabatidza vanhu vanondoerekana wabatidziwa dande mutandero wachipedza zvauri kuita wobva wadzima osai kuti wakomana zvinosvika rini zvirero dandizvo. Asi rekai tigoramba zvedu takaringama. KuGuinea kwaiye mutungamiri wemasoja aripo atoti ini ndakutopindawo musarudzo dziri kuuya idzodzo ndoda kutoitawo wobva watoziva kutoti aiwa mwedzi unouya tinenge tiinayepo kare ari kunzi ndiye ahwina pena achatodawo kujawo kuita zvikamu makumi mapfumbamwe mubva muzana. Rekai tigarambe takaringa zvedu. Nigeria kwai mukuru wehurumende wari kuti tanhadzirira Trump nyangwe akatouya tomuparadza zvacho zvaari kureketa kuti kwai muri kuvhiringa wakristu warimo muNigeria toda kuzvipedza izvozvo. Rekai tirambe zvedu takaringa nekuti pakaita kuoma chaiko. David Beckham makorokoto akwaari agonzika apuwa remekedzo naMambo Charles zvokutoti akutonzi se David Beckham. Tikati makorokoto tikaiti goona. KuChina vari kuita zvokutapa mhanduwe vanhu vanouori washanu wari wakuru imomo wabatiwa pakaita kunyangaritsa kusvino wanzi wapuwa mutongo wokupfa kuurayiwa chaiko mhandiwe, nokuti wari kunyanya kuita zvouori. Rekai tigoona kuti zvinopera sei, asi tiri kuti makorokoto iwayo. Takadaro zvedu mabuja, rekai tigumire pano ndini wenyu mhandiwe onawo.